Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Afumani. Magadi Maisima. Tiripo utumangani wa mkoma Robert. Tiripo isi ukurise kubo chakwa marangi. Mocha kwa marangi mkoma Robert, kurinani. Uh-huh. Asi, anditi kurinani chakanya sabutini, ati musuwe chita tunaka Bagdari. Uh-huh. Nyayangu ya simbarashi, kuru uroka simbarashi. Simbarashi wakarapuwa na sekurutashu. Uh-huh. Chaka itaraiti, simba waka pora. Asi, ime problem ya kuitika ili kutanga mwana wa tete. Ana mai wakafa kwa tete ukuru ya simbarasha. Hii akato urelwa mai wake na tetawa na baba mkuru na wateja. Wope zakatanga zichirota simbarashi. Ashite mwane matumbu akarara. Ashi manyiru wana wano achiriswa. Otanga kano kuzuwa msoro unumbu kwa zashwa kanyanya. Ya kuitika upa hari. Saka mkuma nawe ashita ura tukogundo za kuitika ufutu kunani kwa ndiri. Ndikati, ichi ndo chakatanga chita simbarashi ishi. Mm. Ba mkuru tawaona kudare, ba mkuru wari kuruwara. Waito kara, basi waka ita kubatala chita msana wata se, uri kukadza. Okay. Saka, kuti hii apore u mkuma na udakata ura nae kuti, unoda erete ndo basi kurutashu. Haka vuma, haka tindu na kubasiru wa gugu, hapana kwa nubu na kubasiru wa. Uya, hapana nkaenda nini, sejuini ndisi mwabereki. Kutumatu ngoti ndo enda gugu, ndika nzindu, ndo ita se, moto ndo uzane na mkoma waka kumashungu. Wawu ya wanawaita seo basiru wawu. Ndika mtika wira na rikatishwa kanaka. Saka imwe problem wiri kumboku. Baba mkuru kuenda kutiza waka waka ita. Waka tiza wa shiruwara. Pambapa au muna waka sia. Waka tarotu pambapa au papa kuneza kurara. Ok. Shungu shungu shaitika pambapa angu hindi paiti pamarata wenzi kwa tiji. Uta zozi yoti chika na pa window pa inokwa. Hapa panike pa ini malai saka tendri za imbezi. Kana rata rati mwari ya wone raka fundoka. Kana ti madindo panze wenzi kwa sepa nufamba dungi. Asi madindo shi upanze ya wito se. Au awone. Panike pangu riparu wanzi pangu riparu wanzi. Jese jwa itika pa mbapangu. Na jwa singa cha itika jwa kuitika kwa babangu. Ok. Plus chimwa cha cha kwenye kuitika futu kwa babangu. Anzi papa kuita kutu uri mumba yungo nangu mageta rupita se. Arugus Park, Arugus Park. My men house me kutwa sharari. Bango singa sharari. Bangu bombo baba msha voenda ko gara, kuno gara wazukuru wao kwa mtari. Kwa no Roger wale mwana wao Saru. Ane wana ru secondary. Kuna zizabasa kwa secondary. Voenda ba gara bombo si ya mai. Mai kuro aya mai sarwa. Bosi mu kongo singa cha shugono. Apo wa kurara pai mu kitchen. Mu kitchen me ya futa msha ite se futi. Amsha rariki. Wakura ramu nchi mshewani rumu chiripo. Ah, bora tu manu rumu yafuta amshato rariki baba na mai. Wasimuka bora kwa mtari. Kwa usia mwe mwana wa msikana namba 3. Mwana ya namba 3 yenge kurara pa next door. Aisha rari futi pai? Pamba. Aisha toshi goni. Yenge uti mwana chendo chukuru masikato ni mwari pai? Pamba. Pao, pao, bereki. Manero ya obiga opeza wende kurara pa next door. Okay. Pamba apasha itese. Apasha rariki. Saka hiyo wana nkwaruku wakati, baba mnini kuweka wakaita, baba mnini neva. Baba Simba, wako wani mshu onga waka kuwa na sekuruta, sekuruta ese pampapangu. Ndo mataura wana. Ndo mataura wana kita se, wakaita. Kunguwea kwa wakaita, iya shiba kwa sekuruta, isu sutara mba kuenda kwa sekuruta, suku hararo. Waka wani mshu onga wakaisa pampapangu. Aba, baba na mshu onga wakaisa kwa ba. Shunu shoja, waku tanga kita se, juru kwa zokeru. Iwa baba mkura wa, kutia shungu yangu ya ndini nayo na baba mkuru. Ndiyo kuti, hey wabuma. Wawu ya kuma kwa sekuritashu. Nuti baba mkuru waru uruwara. Mkuma Robert. Tete Joyce, makumbu waka kashumba kita matandali. Andu tenge sama domas. Kuno nzi kwa mkwe na kudanga mvura. Wate jara. Waru uruwara, waru kuboyera. Hapana arinani pa wano, yesa wale 3 wawu. Mwana mwaru uruwara, waru uruwara, waru uruwara. Sharu bini, sharu uruwara. Chiriku netza bana baba mkuru kutu wawuhi. Waru kusupport kwa ni hama. Kutusa endi. Nasiba mkuru waru kuruwaziwa. Hama ziwaza kutaya mazipi. Waru kwa tete awa tete Joyce na baba wawo. Orendo, Ni mga anza ziyawo. Ya ifiri wanu warume. Ya kabuda, ya kambu buda futu huko kunganga. Zati ya enda zasezo kwa mambu ye. Enzi waruma wako isa wanofa. Na baba wako ndo wanukita shiyo mkwa kwa watu. Waru kwa support. Kutuwa usayendi. Ia ini dambuzi kuhuwa. Ia ini dambuzi. Uya wakata wala isusu teaure ina Simba kwa sekufutashu. Wasengazi, isusu nyeru tefana kuita kwa mambo mbangi.
Apa kwa mambo marangi? Kwa kusikura kwa Simba ba? Yes. Simba nga singara piu. Kwa kurungu enda kudari. Kwa hira kwa Simba taito juo ni resu wa Amerika. Kwa kituo famba na ya matodi. Matuo famba. Mambo marangi wa ida mumbe za othri. Ozo, tanga kuripu kwa kura kwa Simba. Mumbe 3 ziba mkuru wakambu endesa 2. Pozo endesa 1 yachu. Apa kuzoti Simba arapke apa. Kana kutitichi ende kuripa ngozi. Chinangwa chemusu ya dare chitatu. Chawe chekutiti ende kuna kuripa ngozi. Nekutora nganga, inoyoko utora juni, zao, zakanzi, zino za zamasa gatu. Nyoka zao, mapera hao, zubambo, zao, jese, shiripai. Zinora ramashi, baba mbape du chende pi, kumba kwao. Zino fana kutakuru wangozi, ya kati mishongenge, ya kasandu, kaino fana kuzoka usipingi. Munu yano zijonasa nduna. Kata mandai. Akaruta orane kumba kwao. Ne hama zao, imashi, hamashi ntunzi Amos, nduna. Jukuti baba mkuru wakavu wata ura mambo marangi, kuti nini mambo ndula kumbora apiwa. Ndine TB iru mabonzo. Saka TB ija iru mabonzo mambo. Ndula kuti ndimbora apwe, nda right, ndo zonka nzamari ya kuti titese, ditore nganga, ino visa jino, jiripa mbapangu. Nezhe kwani, kwa baba mnini. Uye muna, ndu kumirana ya kudare kuno kundima isimba, ininda kama ngari wala baba asimba. Saka kana tumai Simba wewe kudari kuno kwa juu sweet. Uye mai Simba ndo wakaita utitiende pi. Waende kwa sekuru tashune mwana. Ndekati baba mku na mambo marangi. Chandai da. Kuzatisa jaita kwa neru jinjiru wei Zimbabwe. Ende ndo wakandi batila ni maria bazo. Ndishike iko kwa. Kwa sekuru tashue kutungana arapi apuri. Imimi murukura apu kwa baba mku rumutota amuna mari. Yekuti itiende. Ye bazi kuenda kushipingi. Maria muri kuwana tirikumbora pisa murumbo zviri apisa muchiti TBA mabonzo ko Simba ndi angasinga fani kurapwa here imi muri kuzviri apisa kuti hamuna mari ko Simba taida kugara kusvikarini Simba racho asingarapiwi chikanzi ah zvaizongoita ndikati zvakanaka mambo marangi akati usati zvaizongoita chataka zoona ngechekuti uri kuramba uchinonoka uchinonoka uchiverengera ndichiteerera kutaura kwani kwako kwese chiti pazuva rako iwewe rekuti ishaenda kunoripa rini nekuti zvangu wakapedza sekretari wa mambo marangi akataura kuti iwewe Charles Mutenda wakadongorera pamberi ukaona kuti zvinhu zvingatorwa zvidziyo zvirumba zvingatorwa kubhadhara mari dzakashanda bvabvisa zvidziyo bvaendesa kwapiki kwaurugara tirikutaziya kuti urugara kwapiki takainzwa nyaya yako ukatiza wakaenda kwa piki. Kwanza ndino tiza ndiri pampa. Kwanza ayo. Kwa piki ndi kubu. Kuduze ni kuzimunye. Kunimwe stand. Stand ya kachagiru wa ni mzukuru. Alright. Mwana wawo ni mzukuru. Mzukuru anashanda pachi ya zogu mwana watete. Ndiya kwa wadze rajini. Mali. Mali kutenga stand hii. Ndiyo kwa rugara. Kunzu kwa kaisi kwa board. Saka mambo maranga kati jwakana kachiti pa zuwara kwa kati. Nchakupa inda kutazei ndawa na mari. Ndika endesa list ya mari. Nekumwa kumprofita kwa tayi enda kwa taka tanga tanga kuenda. Kwa chitri, kwa kutanga tukaenda kwa mazimai. Keshipiri tukaenda kwa mazibaba. Keshitri, tukaenda kunumwe angari mjigenishi. Kwa kanzi kuna fano padaru wa mwombe tu. Mari inoshuka pa 500. Ndekati munu ushu, hako ndinesa nena uye mari yake. Every day anenga chindi fone rachirachi. Mari yake. Akasa fono fono kwangu. Ano fonera ya fone ya mkazi wa Simba. Ofonera kana mkomo wa Simba. Every day, mari hiri kudio. Ende muna yoroti, mai Simba ndi, imi mai Simba ndi mami ni mwana yukara Simba. Baba mkuru wenye waka enda. Saka mari ito ida kwa muri. Kwa ndi mawe ni mwana nita se. Ano wala. Baba mkuru wakati, hiyo mari ya ndi badari. Ok. Ndikati munota ambu badari se, itakata tese muka batu. Watu wakashuka kuporofit kwa ni mwana ni 3 years. Akawaudza mwana aitobva kwaibva kutamba. Ho. Akawaudza ane 3 years. Tese takagara tiri mumba. Uyu muprofita yengo shanisa bute. Nemafuta ewaini. Nemarasha. Wakanzikana iwo wati hauna kuuraya. Sunga jira. Juku akasunga kwawanzanzi donza. Mukadzi wawo akati usadonze jira. Akangoti babaru, babaru. Musasunga. Zvikanzi ndiri mukadzi wako aramba. Wanzi farabanga vapo wabanga tsi farabanga iyi. Akati mairu akatochoka akati mairu. Ndo vhara here. Mukadzi wacho bva andofenda ipapo. Oh. Murume bare ga vhara chi. Banga. Saka uyu muprofita uyu ari kunetsa kuda mari yake.
Mombe mbiridzi ndakatonyoresa kwamambo Marange kune list yatakaendesa dziriko. Ndikawaza kuti mambo ndohonde ndina every day. Kana kuti nditi ndiri kurarama soso. Eh kwasekuru tasho takabatsirwa nemari yatakapora. Ndikasvika ndikabadira zvimwe chizvikwereti. Zvimwe taitokwereta zvimbadzo. Asi munhu wemari iyi arida mari yake. Akutotarisira kuti chiyungu yatona yaka. Akuda kuti ndibudise chidziyo chirumba. Ndimupe. Kuti zviite sezvivharike. Kwanyatsa kuona kuti zvakaoma ndikaendesa apa ndobva ndazotangira apa. Shungu yandinayo pamwoyo wangu ngekuti zviri kuitika panapa bamukuruka. Zvibve pawari. Zviende pamwana wawo. Zvikabata mwana wawo anorwadziwa sekurwadziwa kwandaita. Iwo warutosarudza wakaomesa moto. Warutosarudza kuti kana kuri kufanda ndakaita sei. Ndakadaro handina chandoita. Baba akaprofita mwana ane Tereza, mwana akaprofita kuti chii? Akataura kuti murume maoko ako akatsvuka ane ropa, wakauraya. Wakauraya munhukadzi wauri kutsikirira. Wakauraya munhurume, wakaromba zvakanyanya murume. Vamukuruya akati, ini anomboromba. Zvikanzi, hauna kuromba, putitidzirwa mafuta ewaini. Waingoti vakangotanga kutirambaka, ngozi yaibuda. Ngozi yaibuda pana simba rashi. Yakanga isingachagoni kubuda pana simba. Paibuda vanhu vakawanda paipa mukoma Robert. Wakawandisa. Sekuru tasho wakarapa simba. Zvekuti nepasi pemwoyo wangu, hapana kwandakarapirwa simba sepasi sekuru tasho. Simba ibuda vanhu wakawandisa. Baba wacho wakanzi batai musoro, wakanzi batai mudumbu ra simba rashi. Wabata. Muprofita yabvaisa tsvimbo yake pachifuwa pasimba. Ini vananzi bata musoro wa simba. Ndikabata ngozi yenzi katanga kubuda pandiri. Zvekuti vanhu vese ichitanga ichitotaura zvese kuti wakazondouraya soo. Inini ndiri nhengi inonzi Jonathan Nduna wakatora mapatsi angu kadai kadai zvese zvaiita sei? Zvaitaurika. Ende munhu yeye Jonathan ndiye akazobuda kuti kumaprofita kupi? Kwese kwataifamba. Nekunganga kwatakaenda kunonzi kwambuya Muringa pa 24 miles. Munhu yeye akabuda futi. Mbuya Muringa yakambata. Asi iwo pachawo kuti wazvibvume sekuti waprofitwa nemwana, waizviramba, waishora. Waizviziya kuti chokwadi ndizvo. Asi kuti waizvibvuma waiita sei? Wairamba. Ini basi kunzvisa ndipe kuti ore, maenda padare iri rekupedzisira. Mambo Marange vakapa mutongo kuti. Hapana mutongo wakapa, wakangoti takumirira iwewe. Zuva rakora uchauya. Hapana. Hapana wakapa. Hama dzana Jonas idzi dzakambotaurwa nadzo. Hama dza Jonas idzi ndakatombotaura nemwana anonzi Boss Lee ari kuSouth Africa. Ndakangomhoresa. Handinozotaura zvakawanda. Ndakangoti maka ndakangoti hai. Ndakati makadini yebvati hai. Kuti ndizorame chitaura naye manje. Hana yangu yakarwa ndikati ari kaini kuita sei? Ndimboona kuti zvemwana wangu zviri kufamba sezvo ndiri kuenda kwasekuru tasho. Mwana wangu akarapwa uyu. Nehondo dzikapera idzi. Tichange takutenda kumba kwao. And wait ikoko kuna Amos Nduna ye. Noumwe tete ndo wechikuru wasara. Newamwe wari ku South Africa sa vachiri vechidika. Watozi munhu iyeye kuti anonzi ainzi ani. Okay. Saka natete ava ndo vanomuziva. Asi ava vachizi. Vechidika vari ku South Africa vatoriwo vadika vaita sei. Ehe. Kozi ndiunena nje kuti kose mambo Marange vasiri kuiti mhuri iite sei itaurwe nayo. Hapana. Kudana kudari kwavo kuti kuno kune zvirikuitika imano kwanduna munhu anoziye awana kana wati zvara wakabatwa kudarira mambo Marange kunanga mambo Marange never kandenga sekura simba mambo Marange akati ndiri kuwada kuno asi wakabva kutozorora wana zombotuma uchi mafuta wana mapurisa avo kuti avatere akusikure boyera nepa Marange kutongobira sawe padhuze dhuze awana zvakazongoita wakabva kutongoita sei bvanyara. Kuro kuti vamukuru vari kungoshandisa mushonga wekutsipika uya. Vachingotsipika. Pavana vababa mukuru, hapana here wani ari kuona kuti kunyange zvazvo baba vari kuramba nezviri kubuda izvi. Mangwana zvinogona kuzotinetsa. Tinawo tinotori, vanhu zvavanoita ka? Vanotaura neni secret, havadi kuti baba wavo namai vavo vazive. Alright. Vanotaura nevana vangu secret. Vana vamukuru vese 5 hapana nemurume. Wana wazukuru wao 11. Wani wacho mzukuru. Ngo kwa achambuka. Ane rurimi rwakazadza mukanwa kuna Robert. Ane 13 years.
Haafambi, haende kutoilet, haadi, jesa nuku mutakura jita se. Chato chirema. Asungozi ya jonasi ipa hita uraifu. Ya hita urautu. Inini ndikaribu kwa? Mwana wa anaita chirema chirina ni chino kuna kuenda kutoilet. Okay. Maya wakindi feyoru South Africa. Yeah. Isa kandu boni ya babanku. Yeah. Wana awa, wana utoshuona. Asuti wati baba wao. Wana chikafuti na sisu wao. Ano supporta mbiriki wake. Iwa kukara kwa kwesa waiti ngeshe edu isusu. Ndimaka shutakira. Nge hee, teso taka shutakira, taka romba shunu shedu. Tika ita. Saka shuru kita zei. Shakuti zoke. Hee. Awa kujinzu kisisa wasika na amu awa. Wasika na tuwa awa. Wano jinzu kisisa. Asa awa tiri awa. Wano jizia. Ngoti kuwa ntumbo jifambiru wawo. Nekuti ii ngozi ya Jonas ya kata tibida msikana. Paino ripu. Paino ripu ka. Ne mwombe 20. Asi mwombe ze kuti go yi mwombe mbirine wanyo. Yi go yi cheti. Kuti titange kufura mwono. Saka umo msikana mdoko uyu. Aku chijifa mbiro ega. Kuti ina ndiduko ripa ngozi. Ndiba tsiri yo ndisende kuripa chi. O ndia kata gitu. Ndia kata. E ndaka ya kata ura nezidi. Ya kata ndodana atashi. Aya. Saka mwana zviri kumurwadza. Ari makore mangana Natasha. Natasha izera remwana wangu anzodzi Simba 22 years. Hey. Saka atozoti ndiri mukadzi wengozi. Eh. Hey. Apakato mitisiwa akarambwa ariko. Eh, hey, mukadzi wengozi. Eh. Hey. Murume akamumitisa hey. Ndiye wakaenda kotora kuti avatakurire zvidzivo. Mukwasha. Mukwasha. Mukwasha mchigara nemwana wenyu zvikasununguke ndimi nemwana wenyu pamba. Hapana chamuri kubatsirwa nemukwasha kana kudini. Wakangogara pamba ipapo. Kwakuenda kumutaura naye kuti auye atakure chii? Zvino. Zvino pamba nechiUD. Saka pamba pave nezipanani. Hapana. Baba mukuru uye vanga vasina zvipfuyo here mombe. Mombe wakanga wasara nehwani. Yehumai. Yehumai yaya yakanga iri ya maiguru. Wakachengetesa kuhama yao. Iyo wakanga sara nembiri dzao. Mombe dzaba nkuru dzaifa zvekuti imwe yaingofugama kure. Itangofura ikafugama. Imwe yaitongofa yaenda kuyasiwa mugadini kuti ifure. Yenziri kurwa yaingofira imomo. Dzakanga dzaakungofa. Dzimwe dzaifira kugomo. Kungonzwa kuti yafa ibva yashiya kuti yafira papi. Nekuti hai inenge yakafira mugomo. Isingachawanikwi. Ivo kuzviziya pasi pemwoyo wavo. Vanozviziya. Nekuti imwe n'anga yaingovabatsira kumboko. Ya ine imba yakatsva. Ndotaro kanga notaura sekurutazvo. N'anga yaibatsira chiene mushonga kuisa pamba. Yakatsvirwa nembo. Vanhu vese vakarara pasina kana kuti moto wabva nepi kana wanepi. Kanzi imba yakaita sei? Imba yatsva. Saka vamwe vanhu vachari kuti imba yenyu yatsva. Vanenge maisimba. Ende ndofara kuti imba yakatsvaka. Ini ndisikoba. Ndakatozvinzwa mukombi ndakuenda kukazi, ah imba yakatsva sijuruzi ndimi makaita sei? Makaita. Makashandisa mishonga yenyu imimi yakaita kuti imba iite sei? Itsve. Ndikatayo ini mishonga yandakashandisa ngekuti simba arapwe. Chete. Yekuti ndakaenda kun'anga dzavo ndichizora idai handina. Saka vamwana vari kupa pressure kune munhu uyu ane chikwereti chemombe mbiri dzedu iwo uyu. Imwe shamwari ya baba mkuru nemukadzi wake nemwe shamwari ya maiguru ndo wakupa our pressure chavakuda kuti vati nditorwe chinyi zvidziyo ndatorwa zvidziyo manjehovha vati aiwa iye ndiye akaripa chinyi mhosva dzake kwatairapisa mwana wake kuya kusingabhadharwi akazotengerwa sei zvidziyo zvarini zvaainazvo kuti ndidzoke futi panzvimbo pasi ndigare pasi kufamba nechekufamba mukomana vati kwete padiki. Ndo anoteto wangu waitu. Haana mukadzi atone ngona anenge ane 40 years. Anongoti kudana nemusikana wake. Akudatorora namusikana otoita sei? Otororwa otorambana. Kushanda cheche unoshanda. Asi chana yacho hapana, hapana. Inini murikuti vana vangu rava nerwesere vana vachitaura nei? Kuvano diwo kuti nerwesere sezvikuita kana mudiki anonzi Natasha wozvivambira anotofamba mune mamwe maprofita kuti uya kunoku anoda asi kuti azobude zvandiri kuita zvaadi kuti vanoita sei
anozviona. Ehe. Kwana anga chibatsirike. Imi maida kubuda here. Ini kana ndina mudziko ndiro kakuti kuti mu. Dambudziko ndiro rakandibudisa. Eh, saka enda unyari une dambudziko. Eh. Kwekuzoenda hanzi kwekuzoti ndiende kuvabereka ndisina vabereka. Vanobva kuti ndiramba. Ko iye zvese arogarawo. Arusianda ndi house girl. Oh, okay. Oh, ndokwari. Ndini vamwe vacho ndivamwe. Ah, vamwe vacho kuti ma house girl South Africa too. Wo South Africa. Umwe vacho anotengesa murodhi mundi akagara pamba. Ane vanatu. Ndofunga vari kuzvinzwa kana vachida kuti vabatsirwa. Vachiziya kuti vane chimbo chekuti kunogona kuvinisa mbuku. Vanongoti bata tochema kuna sekuru. Kana sekuru akabvuma kuvagamuchira. Ngoma ndiyo ndiyo. Mabatsira asekuru ndiwayo because sekuru havazoda mangwana zvozonzi wakarombeswa. Yes. Ndine mazvoni. Yes. Ndochinangwa chekuitira dare ravo pachena. Mm-hmm. Kuti vari zvese zvinoende vanhu vafanira kuzoti zvinenge zvataura nasekuru mudare. Sekuru akatama isimba endai munopiwa mushonga wokugeza. Ndiwo chete wamunonopiwa. Wega. Eh, hakuna mumwe munozonzi mapanzi onzi paipa harina kutaura uyu chitei mushonga wekuti munokwadza vanhu. Hazvisiri izvo. Ende ndakatongona kuti waya ndakapuwa wemwana wekurumwa nenyoka, mukomana wekurumwa nenyoka. Eh. Akarota musweta akazomuka tichienda kudare. Mm. Achirota chimhanyiswa nezinyoka rekuti ndakanzwa dhoo kuvhurika remusipeya. Eh. Ndikati apa muchanzwa rekunze akubuda kuende kutoireti. Mm. Vangopinda mudining vati izvi. Mm. Nyambisirwa mwana agara pasofa ari form 3. Ndiya kamborumwa nenyoka pagumbo, nyoka ikarambira pai? Pagumbo. Kuzunza kuraiso nyoka yakaramba iripo. Beyazobva. Baba wacho wakaenda naye ndikampara mazino enyoka. Kwakumutsvagira mushonga wechibhoyi bva ano. Vakazotakura kuenda nemwana wechinoho hospital kwakudzoka futi naye. Akarota ari kumhanyiswa nezinyoka rekuti akati mama nyoka yakakakura. Kudarika bhaketi ichimhanya. Ndamhanya ndamhanya bva ndayambuka rwizi yobva yasara kumhiri. Anangirurwa kuti chii chiri kuitika. Ndikati aa kuti ndigare kachitoite mai ndiende kwasekuru. Vanenge vari kuedza kuda kudzosa chinyi? Zvinhu zvavo. Saka mambo marange mombe mbiri dzaaiti ndiri kupiwa dzidzi dzanga dziri dzezvi? 3 yakapuwa ngedze kubvuma mhosva yababa mukuru kuti ndakauraya. Akatopiwa mombe dzavo dzikakwana 3. Kuti chari semutenda abvuma mhosva yekuti ndakauraya munzvimbo yamambo Marange. Mhosva yangu ndaibvuma nemombe idzikani 3. Asi kuti kumberi uchinobhadharawo. Ndokwavasikuda. Zvavo zvatiita kamambo kuvacharambe vachi. Kupa pressure. Eh. Plus izvo nen'anga dzamambo Marange dzacho. Eh. Pane yakazouya pamba ikataura kuti ende motora ivhu. Chari siyo mutenda wabvisa ngozi yako pamba kana kwaisa kumba kwako. Hande tinotora ivhure pamba pa kuti sangane neivhure panapa. Wakaenda wakatora. Wakasanga ivhure kumba repadare. Reparwanzi. Eh. Kubva pamba peri bvaenda kwachawo mutenda kuya kwakutora mavhu ikoko. Kwakuya nawo pamba bva asanganiswa kwaiswa mudhishi. Eh. Ngozi yabva yatotanga kutaura. Zvikanzwa zvinoti wangavhara ngozi chitaura nengozi sasaurai mwana. Alright. Wabvuma ere mhosva yako akati eh. Tokanzi zvakazviita rini kwanzi muna 95. Kare. Eh, kare. Zvikanzi wabvuma mhosva yako eh, yakanzi matenda nda. Badhara $10 nejongwe. Eh. Akazvibhadhara. Zvikanzi chitaurira jongwe iri uchitaura nengozi. Uchiti chirega kuuraya mwana simba rashe uyu. Ndakukupa huku ise ropa randanda richiuraya simba. Zvese izvozvo vakaita. Asi chavasungoda kuti waende kunoripa uko. Ini ndakataura kuti sekuru tashu tiri mudarira mambo Marange. Sekuru tashu vakati zvese ndokuitirai mahara. Kwaseko kuzoripa ngozi yenyuka. Asi zvese zvekubvisa zvinhu zviri pai. Zviri kutambudza izvi. Ndokuitirai mahara uyai. Vakanzi tokupa mota here. Inoyako kutora. Tokutumira mari yebhazi here. Yekuti ukwire bhazi. Kana kuti tinoya nemota. Ndoti sekuru tashu anouya. Akati ndichakudzeka kana zvinhu zvangu zvasununguka. Zvese havasi kuda vavo. Zvese hapana chari kuita sei. Pavaya kudari vakaenda. Vakaenda nemuzukuru. Muzukuru wavo mwana wefirst born yavo Saro. Waifambisa last year iyo. Last year but wanta kupenda Christmas. Asina kupfeka. Mwana akupenda form 3. Obva abatiswa huku. Mukomana. Mukomana. Asina kupfeka akashama. Yokuma past 11. Mausiku. Akashika misha mitatu. Eh. Yeye yakavatenderedza kudai. Eh. Achibvunza kuti huku yenyu here. Vanhu vakagarira kufara hawo Christmas.
Kwakona mwana ari kusvika. Gogo omira pakona. Ndiani ndini Craig. Uri kudei? Ndakubvunza kuti huku yenyu here. Apa mwana wemukwasha. Mwana haana kufeka. Huku inobatwa muchikwere pakati peusiku saizvozvo. Vautotambudza futi vazukuru. Iwo vabereki vevazukuru ivavo. Havasi kutozviona kuti vana vavo vari kuita sei. Vari kutoshandisiwa. Zvichaita future yemwana here? Hapana. Ende vazukuru vacho havabvumirwi kuenda kumba kwana sekuru wavo. Vanouya uku kwakaberekwa mai. Tichipedza apa maizimba. Dambudziko ramasara nare zvinezvi. Kubhadhara zvikwereti. Chega. Ndo chega chemombe mbiridzi. Saka mombe idzi ndototaura zviri kunzi. I 500. Ndo chega chandasara nacho. Chemunhu iyeye. Zvekuti kuenda kudare nekuzodai nekudai. Ndega ndikazoitawo ndiri kutengesa madomasi. Handizotadzi kuendepi? Kuenda kudare nekudzoka ndichienda nemwana wangu toda $20. Vati kuenda $5 kudzoka $5. Sadza chedu tinongobika toisa muchiranji tosvika todya chinyi? Sadza. Handizi. Saka nhamba dzenyama isimba dzinobuda pa zita rinobuda pa Eco Page kuti kana painewo vachiri kusununguka kukubatsirai. Vokutumirai mari ipapo dzinoti chii ende zvakare panobuda zita rekuti chii. Namba dzangu 078-598-4537. Zita rinobuda ndisara kampira. Handitika. Mari iri kudiwa. I500 yekuti ndibhadhare kwakatanga kurapwa simba. Handitika. Ndokwega kwasara kumwe kwese uku. Ayo takabhadhara. Handizi. Aya, pakanaka mai simba. Kana mazwana mukana iyo vanhu kwanduna munogona kuva panhamba dzangu timbonzwo divire kwavo kuti vanyaya iyi kwavo kana vachimbofambawo kune munhera ari kunetsewowo ari kuti akapondwa asina kuparira zvakanaka uye zvakare nevana vababa mukura kuti kana vazvipira kuti vada kubatsirwa vachifungidzira kuti vari kudawo upenyu hwakanaka hwamangwana munongova panhamba votifonera tovachemera kuna sekuru sezvo takangoitawo kuna simba ndozva kuti sekuru tazvavaitisi arangekuti inyaya itorichi itori mudare mavo mashoko enyu ekupedzisira mhuri yezimbabwe ndinotenda mhuri yezimbabwe yakandibatsira nanhasi vari kundibatsira kubva pandakatanga neminamato yenyu nezvese zvamunondibatsira nazvo timusaitirei nindoga muitira wakawanda vanotambura uye imwe problem hayo ndeyekuti kumba kwedu uku mukoma Robert hanzvadzi yangu inini ine masitichi 28 musoro vakatombouya pano nyaya iyo haya kanzi chienda mutsvaga pfuma yesekuru yakaita sei yakasara ndichatodzokazve ndichikumbira kuti seku mukoma Robert ndokumbira mundikumbirira kuna sekuru hanzvadzi yangu inopenga yatone 20 years kumumba medu mamai wangu sisi wangu akafa izvi zvinoitwa kumadzisekuru. Saka umwe munhu nekutoti ndinoudza babangu achembera zvekuti ndini ndori muhombe panditori panapa zvakatoperera. Mwana wamai nini ariko asi hazo zvibatikiri zvakanyanya senini mwana wamai wake. Ndaimboedza mune mamwe maprofita ndikazoedza pandakabatsirwa pekuti ndigone kuti agone kugara pamba nezvizvi pamba akugara neumwe futi kwamai guru kwandakarorwa kwamutenda uku babangu rivo wakafa unga ari muwo veterani vana vavo vari kupenga. N'anga yakambouya ichibatsira yekwamambo Marange yakataura kuti zvinoitwa naCharles Mutenda. Asi ivo mai guru nemwana wavo mukomana havasi kuti bandi Charles Mutenda ari kuti isusu takatobvisa zvimwe zvazviri pana simba tichiisa pamwana wavo. Ngoti mwana wavo pamba pedu haabvi hembe tinomupa. Akakumbira hembe, akakumbira chikafu kana kurara. Anouya akatota akazara tsvina nezvaakunhongera zvemagaba aimbonhonga matohwe akaoma achitengesa zvemarato wawaridza jira ndiri kutengesa zvekuti zvinorwadza. Asi kuti mai guru awa wabvume kuuya kuno kwasekuru tazvo havabvumi nekuti pachavo ivo vakatondovenga. Uyu mukomana uyu anotousvika pamba nekuti mwana wamai guru mukomana akatomborova mwana wangu kuti vabereki vako ndo vari kuroya chii. Vakapa munin'ina wangu hembe. Hembe dzavakamupa idzi munin'ina wangu ari kupenga. Ndikazoti saka ine kwese kwandofamba kwese n'anga dzese dzekwamambo Marange maprofita mesi.
pachangu andina mshonga ndaye andakambobata. Sei wasingati bata kubata imaini ngatifambe sekuita kwataketa na babamku. Ah wada sana ngoti isuzu tese tukita sei. Ende kuyo kuno kwase kutwa swakaramba futi. Ona tunopinda masofi. Ah. Oita wana 3 wanopenga musikana. Teacher, ukumura imba ugara mbao. Wiki rese ariko kubhawa nemwana mucheche. Hadi kuenda kumba. Umwe musikana South Africa ndizvozvo. Uyu mukomana mudoko last born ndizvozvo. Nyo mukomana last born atori wese. Aya, kumuponera kuripo. Shoko varikurinzwa. Mukana vachinawo. Regai timbova panguva. Kana vaona kuti vanoda kuuya kuno. Aya. Tingi chimunzo kubva kwavari. Inshallah.